Vanessa, Ba, ndiri kukuona uri kudarika uyo wagare pasi apa. Ndikuuya. Maswera sei? Ndaswera. Ko uri kufamba uchitanga kunyangira sei? Ah, ndachitobuda zvangu pane zvandada kutoendesera mama panze. Ndimama vapi futi? Mama. Wana wana vamwe amai here? Ayo. Amai vako hanti vakashaya? Pana vamwe amai pane songo icho ngondikumbira senti. So are you trying to say kuti uri kuendesa uri kuenda kunopa vanhu zvinhu usina kundi aska permission yangu? Uri kuzvifambisa sei? Vanenge vangokumbirawo ndangoti ndivabatsirewo. Kuchikoro waenda here nhasi? Ah, ndina be. Nenhau yei? Ah, chikoro kwacho ah, hapana. Ndangoregera nhasi chete. Waregera nhasi? Mm. Ticha vako ndabva kutaura navo. Vari kutaura kuti iwo wane mazuva ekurovha kuchikoro. Zviri Mabva kufamba kuchikoro sei? kwedu? Ndokwandanga ndiri makuseni ndatodedzwa. Zvikanzi mwana wenyu haasi kupefoma zvakanaka kuchikoro. Saka handisi kuziva kuti zviri kukufambira sei. Ndiudzewo kuti zviri kufamba sei. Izvezvi wekutaura neni wakaisa foni mumaoko. Unhu rudziiwo? Andakangobata foni hapana zvandinombei. No, isa foni paside. Kana ndichitaura newe unofanira kumboteerera kwandiri. Isa foni paside. Wakupfeka kepi wamunhu wechirume here? Maita fiti zvinhu zvese nekutopfeka kepi nekupfeka kepi kwezi. No, you must dress semwana musikana. Mai vako vanova proud newe sei kumakuva kwavari kana iwe uchiita hunhu hwakadai so? She will never be proud. Hanzi hausi kupefoma zvakanaka kuchikoro. Zviri kufamba sei? Sei uri kugara uchingorovha rovha kuchikoro? Magrades ako ari kunzi adzikira zvisingaiti. Unganditsanangurirewo kuti zviri kufamba sei? Hayi, chiri kungoitika mudhara ndechekuti kungoti zvonizvo basi kuchikoro ndikutogone. Zvokuti anza ndi amene anenge anga achitokunyepera Apa wanga uchipfuura wangoda kuenda kupi? Uchipfuura usina kundimhoresa wangoda kuenda kupi? Nanatadza unonowanza. Saka dai ndisina kubata foni yangu maoko kandakuona nepafoni apa uchidarika dai watopfuura watobuda watoenda. Ndisina kutozoziva kuti iwe wanga uripo pano pa. Handaizodzoke. Unhu hwako unofanira kuhumira. Handizvo? Mm. Kuchikoro uri kufanira kuita zvinhu zvinenge zviri nani. You must go kuchikoro each and every day. Zviri kunzwika. Kuchikoro kwacho nenyaya yekuti munondiitira hasha muchiita sei zviri kutondishamisa nhasi muchitaura neni zvakanaka. No. Mungondituka. Iwo handi ndiri baba vako. Hapana pandingakukwanisa kutaura newe as if inini ndiri mai vako. Uri kupanzwa? Uchitaura neni. Eh, ndizvozvo. Unotaura neni zvakanaka. Inini ndiri baba vako saka unofanira kuziva kuti matauriro anoita baba nematauriro anoita mai zvinhu tu zvakatosiyana. Manje mukandiitira hasha manje aha ndizvo ndozvandiite musikanzwa. Dai muchitaura neni zvakanaka ndisitorina zvese izvi. No, nyaya yehasha iwo kutaura newe kwandinonge ndichitoita ndo matauriro andofanira kunge ndichitoita iyayo. Zvekutoti iwe wazotanga kuita musikanzwa wako nechi ama excuses awakuda kutraya kutsvaga. But iwe kuchikoro unofanira kunge uchingoperformawo sezviri kuita vamwe vana. Because ndanga ndichitaridzwa ripoti yako yema madays adarika aya hazvisi kutombovaraidza. Nemaabsent achona wakamakwa ndaratidzwa register rachona hazvisi kutomboita. Nemuda ndiite sekumudhara ndoenda kuchikoro kwacho ndisina mabhuku andikakutya kuzokuudzeni kuti munogara mungori nehasha. Mabhuku ndanga ndisina kundituka. Handina kukutengera mabhuku here temu ichitanga? Chii chakaitika nemabhuku? Because kusekondari kauku. Kusekondari mabhuku akawanda Ndo zvinhu vanofanira kukasika kutaura. Hanti munondituka nguva yese Ukanonoka munondiitira hasha. kutaura, ukanonoka kutaura ndozoziva sei kuti chii chiri kuitika. Munondiitira hasha. Munogara futi musipo. Saka ndinoudzani manje pamunenge musipo ipapo. Ndoenda sei kuchikoro kwacho You ndisina must mabhuku. okay. Ndendisekwa nevamwe You have to kuchikoro. you have to learn kuti unge uchiita sei uchitaura zvinhu in time. Zvekuti hanzi wazoitirwa hasha it's my responsibility yekuti ndinge ndichikutengera zvinhu izvozvo. I know kuti ndikaudza mumwe mukadzi vamwe amai panapa hamuzogarisani zvakanaka. Wachimboenda kupi? Ndikutaura ndikakuunzira step mother panapa hauzofari nawo. Macases andanzwa ema step mother nevana vasikana andanzwa awandisa. Vana vasikana nema step mother hamunyatsokuwirirana mune zvakanaka. Saka ndikuda kuti iwe ungotrya kubehave kuitira kuti tisazotsvaga mumwe munhu wechidzimai anenge achiuya pamba panapa. Wongoitawo semwana musikana, maduties ako woita kuchikoro same same. Toziva kuti zvinhu zvachona zvava balanced. I'm trying. I'm trying. But zvinotoramba. Kana zvikurambira papi chiri kuita kuti mwana arovhe kuchikoro chii? Ndo chandoda kunyanya kunzwisisa chikonzero chako. Because kana ndichikuitira hasha pano pamba zvinoperera pano pamba but kuchikoro unofanira kunge uchizoatenda paclasses ako. Ipapo ndo pandoda kunzwisisa nhau yechikoro kunyanya. Zviri kunyanyisa kufamba sei? Kuchikoro kwacho kunyika yemabhuku iyoyi yekuti izvozvo mabhuku acho mune musina kunditengera mabhuku ndoshaya kuudza manje apa inini mune muchityisa kukuudza kuti mabhuku mamwe akabiwa mumwe atanga kubvunza kuti akabiwa sei mabhuku acho ndototya kukuudza kuti mabhuku mabhuku acho akabiwa. Ndasiya ndasiya ndaisa wallet yangu mumba umu. Uchaenda unotora wallet iyoyo then pamari iri papo ndikuziva kuti imari iyi. Mabhuku price yemabhuku ndinoiziva. Saka uchatora mari inoenderana nemabhuku auri kuda kutenga. Then wondigira receipt. Ndichaona kuti watenga mabhuku akaita sei. Kana uri kuda nemacovers achona wogara watenga maplastic cover nemakaki cover. Chandiri kuda kuona ireceipt. Hani Asi ndizvo. kwandotenga apiwe receipt bai. Unotenga kupi iwe? Ndo makachipa mumatuckshop. Hamuna mareceipt. Saka wauda kuti ndini ndokutengera mabhuku ndokuigira panapa? Ah, ndinonotenga but handive nereceipt. Because ndinotenga kutuckshop. Ko receipt rine basa? Izvo zvandiri kuona ndikupinda night shift. Nguva dzatoenda ndakufanira kunge ndinge ndichibuda izvezvi. Uri mari masiya zvenyu mufamba zvakanaka. Ndataura kuti mari irimo muchikwama, chikwama handisi kuchitakura. Uchanotora mari muchikwama mubedroom. Then unotenga mabooks ako. Ndichiuya kuseni handisi kuda kunzwa macomplaints. Ndichapfuura nekuchikoro ikoko kana usiko ndopatichatangira. Hani ndizvo? Ndikuenda. Mangwana kuchikoro. Alright, Hani handisi masiya mari. mari ndasiya handisi kuda kuzonzwa maproblems problems anotaura kuti Yakawanda. hanzi mari irimo uchapinda bedroom wotora mari iyoyo. Ndakutoenda inini. Ndatomirirwa. Unoenda? Ndatomirirwa Baba kwandiri kufanira kunge mufambe ndinge ndichienda. zvakanaka. Muende mufambe bho. A few moments later. Ishe vakatara nditsvina ndimarara saka kana munhu haana kuti anza ndinoda kugeza ndinoda kugeza Watimirire. Izvezvi magariro oruziya wakaita munhu ari kudaenda kuchechi tasaone magariro awakaita ndo magariro amunei makaita kana muchinge masvika kwamunei muchinonamata Iwe une pamuromo zvimwe zvinhu nenani. zvachona zvamunoita so pamba panapa ka i don't understand zvangu ini. I think wakatonangana neni stereki. Mm-mm. Ndikutozviona. Wanoita tik tik Aka- neni. Akakanganisa Magariro because ako andakaita akaita. muombe